Yeah. Ndio masokan sekjari, makasiro kacha. Anokata. Patikiti mudanga kwa mudara. Wana mudara nonze ndo master wangu ya. Anashimsika champana, mimi ndanga chidze hivi. Mimi antisha kitari. Mzozo nyepero ne wangu anonyepa kunze. Jese kubvira pamushini apa. Yadziswa kutanga kuti 1. Kuno. Pano zvese. Kuna mabatiro kuti apakati ari pomba chifamba kadai fundo. So ndakanzi ndisochichinzi. So andotienda pamuntu fara singaiti. Kunguya ndisangana nayo nasi. Lokilo. Saka imboro dendera tu. Unogone. Dendera. Maridi maya ndiye mari ka ntura mari. Okay. Muro ga yin shit. Okay. Yeah.